boys watodi kana. Vakaipa zvangu. Ngoti takadaro sha. Vada plan. But boys basis mama pedzere. Wangu kone nini? Ya ndinarowa netakwazi wanga patoda takwazi bozikona chi. Shama vachembere vadhina rotora nyaya kubaya ashamwari akudharewo. Oizi. Oba. Super. So boys again ndinoona kumboita imwe plan maize. Unoita plan teni. Muzera ndakataura kaimwana. Okay, I'm sorry kids. I miss you. I love you too, Mom. I always have a food. I don't know where they went right now. I'm so to end up with. I'm so tired of my mama's manager. I just understood her like I miss her. I saw mom. You saw mama? Yeah. Who did you say? That's probably because like I miss my mom. You want her to come? Of course. Why so bad? I'm looking at some material. Today? This is material now. Looking at some material. Material or maybe material? Anyways, it's fine. First of all, since we see some detail, I don't like mom. Yes. Yeah, but we feel good on that day, than mom. I don't want to. No? Gani kusika badire mbura. Takwazi kama wani natomero. Maya yo unedze men kuitira but ningasingeti katakasiya. Zaina kusira na tuwaya nengo hapo. Yo itlamu. Mina nduya. Awende kane mogo ya. Ndisakanda kusira kandi kudzoka maiza. Ndikusire wani boza iri ndirangu ndege. Azibata. Zare mchipedzisa maiza. Nduya. Chazenda ndo nabo. Lingo time ndazikasi. Iri boyo. Yo. What? Yo, is that how fast is Yo. Don't touch my money. Let's see. What? Come on. Okay. Guess how much is it? 20 bucks. Look, this is a 10. So it's 30 bucks. No. Wrong. How much? Okay. Yo. What? We want it. Chat. Like where? We want it. The same school that you were saying is to mama away. Mama call you office at second six. Yeah, so tell me what's behind this. Okay. Then come out in you. Nothing is alright. So nothing else. Just come here up a road. No, I can't see and I said my tools and being a shy. Don't tell me You can't naga. You can't naga. But the boys got riba nene. Dadi mugwabru mangu magatu meja kudono meja kuno tsagari mwezinde kuti ndopinda kati nangani Kuita ete kusona chi. Kuita ete musoni. Wangu mawani. Anzu uri kutajira. Chincheka changu sara kutako wachi. Anzu ndokupaza. Akaipa mfezi hanzi chincheka changu sara kutakwa. Slangu hapana uzongodzoka ni mix jamba bamaiza. Anopaita slangu. Ile baza mtu nini iwe. Mawani. Chikara yani bata nati. That left mawari kuyi. Aina dorara. Apa gaidi ga sindi ga ganza zangaro me bata bila ni uzi. Amusuzi ke dura. Indaga bale konga chukuka ndenya kaka. Kako ngasiba zinakanelo stamina zanga. Ingane chata maiweli. Ndakati kuti musazimecheka because ndazonongona kabura kwandika katemba ka because amavani ndati. That's why I love you. Okay. Many time. Sisi rodo. Can't you say this time? Ndangani mbona hapo pale marara ndikatika. I told you sina ndita msotumba mchayo ntitemo. Ndochiziva sorry yenye sisi. Sadaro. I'm allergic to daro ne test. Ndito unatanga kuita flu. Sorry yenye sisi. I must try it again. Alright. Yeah. So baby. What's up? So you're deal that. Chat mama.
Maswera sigo sisi Eskani manyingi. sisi chido maswera si. Maswera ya. Cause sisi chido mama chi ndo bigire chi. I need right now I don't want to eat. And to push. Kone. That's good. Cause sisi ndo. Don't worry, I'm okay. Kana mezi msudoji na ndichatoji. Sada. Chikafu chino nakize kudya vanhu vakawanda. I need to go and die. Can say I want to finish chikafu, but it's just then die again. I'm okay now. Okay, ndikandimwa hangu mvura chete. All right. Yeah, we'll go. Kind of. So do you want your salty mama? Don't your mom or a dad or a brother? Okay, but what? Okay, fine. Yeah. So you are mama, no to go to the house, no mama. If you're busy, no better to be saying. So you want me to delay? Yeah, I'm going to delay. Because I'm not obvious. You know, mom is very strict to them. But I'm busy. No, that's all. Matanga. Okay, fine. If it's about money, yeah, money, there we go. Mune fire. Kama meja maona fire hadi ni koko kale. Pesa. Oi, kama tumecha bugaze. But doctor Ukundo kuzaro kwangu kubaize. Ndio kuchika kweli is marketing expensive. Kana chisde baset bakunda to mumpasa uje. But you imagine you so chisonzo kurura mauri musoba sinzi uziriko. Kijana rojo. Toro mawani. Iwe ndo kazirike kuti soba sinzi nobezera yakutoita kuti mwana ati addicted igeka. Because islango kakona kuti nini akarozara kuti rake bazidi. Akatomujira bari yacho ese. Akafona kuti amwe plan kawaje but you bomira bwarwa zvireso bwaito ngamera mero kaona kabarira wakita. On the beat. Brother Slango. What's up? Badi. Bo. Kumuribo. Terrible. Namuri mopatisa zvangu mainini. Basira mainini? Starting when? Kutanga nasi. Iripo zvangu imadi. Maslango. Kumwoni ya badeni mwa dzinodzi. So, samupinda ne? Hapana songo. Mungita si. Hapana? Ndongo clean zvangu. Komuno ngosira mainini wa clean hega. Same nasi nofuna sidoga zira muchasipo. Ko kana paine zvinhu zvasarira mama nangogara muri bobo so nice. Slango. Kona mugara zviripo. Slango. Mukuglowa nhasi. Kona. My God, no glow. Kutsikira chaweta dasaka. And glow. Sia. Nasonoziwa. Anyota tisinga munyanya lidenge bobo. Samuchatosuka kana place musandivharisha. Ma. Makavanyenda musama mbondipe basa rekuti ndisuke basi. Koma mapiwo here basa racho. Kumagetsi unotoda isusu unoda kuti tichicleana tichistoconnecta tambo. Saka tofanobva tanyotsoumeka shoti patokuna todzosera chefchefu. Ndakarekenwa but handitadzi kuziya chinonaka chamari iwe. Iya varasikazii chinonaka unyebe. Ya iwo man. Kimzidi yacha kadotikoshera waiziya. Kuti zikunyeba. Akodocheka chakusara kadochino zidobenya waiziya. Apa kana maindoramba apa. Kana nini anotaura kuti mawana azo amemanje ndikuramira mabhiyazi waiziya. Mabhiyazi nini azo machembere zvarotora zvombaya pavha. Kondombogute iri nechamba ichi. Ndetonzi ndauma weeks but akati kudhara kokojisiya nani kule. Iwe maweeks ekunyikaina basa rinozvinyeperwa. Iwe. Akagaya kana ari kushanda akaita something ndiani iwe. Gaya ndakatomechiwanza suka mablade. Ni. Zinalangu nini? Ndo basa ra mama wangu iro iwe. Iwe wamiswa nematsaga unofunga. Anzi kuchapera riri bazechiwa. Oh. Ndomushapo kubata wake. Saka bo, ndotina zvaite. Nafana ndoza saka bo. Oh. All right. Bo gambo nondira sei. All right, andiripo. Shit man.
Sadakwa manje. Atatabatwa. I say like she told the bed because like matano with a wash. No, it's not like that. But he's our brother. But I'm afraid one of my sisters okay, and my face and tone like I told you. So you said it's not bed, that's not shadow. That's this bed. Until ukona marry. Okay, so like man. So I told him with the town of us and stuff. No, don't tell me. She's over she don't want to basa pachot in the park. Often she's to stay room street. Like street. I don't know who's here. It's not like it's a bad thing as you say. No, at least let's keep it a secret. If you say so, it's It fine. may say. You don't have to know. I don't know. I don't know raw. You're talking about raw, like it's No, a bad thing. Ona, iwewe. Antombona apha uchipochkorandi. Akabona nemkhumana. Ngombona shanita. Ushosika kumbani ngatori mawani. Like baba nti ungonosika thamira pa nemota and stuff. Okay, yeah. Obvious aningari mawani. I I love you. Right. Alright. So it's fine. So let's maybe at least 10 minutes. Tozobuda iyangafambo. Tikazonkwata kude sasa that is kubuda. Mawani. Yeah. So wait and secret. okay. Don't tell anyone. I won't. I promise. Utongori musho zvakwe nangana chauna chikuteta zikwa drive zendara. Muudza utebya kuti ibipi kwewe rai kudzora kavira chipatete. Kwezi mbona tichisa mai manja vakashata. Ayo mumire ngopopota mana ndaromboda kuita plant but pakawapa ma1. Farani. Farani ndongo ndinosvika pachabhuna nanaona tepe kamenya ndiveta ndati. Ndakaona nonyamura masisa kuti vhorokoshko baba. Atrachore baba. Anga ma1. Sakuti pa black renas. Vanasomboadhira kwezi. Oneka boy. Apa tikona yoslangu. Atira kwa ligo. Tembi bigo wakano michwa na machembiri kwa. Bomiswa ikarwezi, bomiswa imimi. Oneka okatogecha chiyazi. Zvakanetsa. Oneka. Takanoti uona yuzla. Gozi onaka idrive ngakwanisa kuswera kana second yekero ndara ninda toma wantinga chigai udongono tengeza kaiti kako katakatongono pinda munaka lakapoza iwe kali nice kako waizi. Waizi andikunyebere mawiya. Yakanogona ngodya buda me manyanda plan sha mire te budget Hapana si wawo. budget ndangolaza pana mandisira chipapa mandisira Ngobata isikupe boss wangu chanda kwanza kukusira chiti koko chemachisa ni mstiki wangu pana patakatomara waizi ndiri tongodiyo uyakandengisa beef uyakanomechisa chi sindira kwa wakanobudisa jeko waizi uyakanobudisa beef wakona inini type yokuti wakabika beef ndakatonobudisa chi wood waizi ndakatonobudisa masinta kanu uyangochema ngatange na uyu ndiyandonwa zvakawanda. Like I'm just done the soul kuda kuda mari mono. Obviously what kamera kana kuna na saudari kwa tusota na. Watu tunabasa sauda mari. Nasi mboshiki sana. Para ngoya fitiva mari just giving us money some. Mungu naenda unotanda and stuff. But anogona kutisha nunga doro here. And so chat series but unaona watu wanatiko kwa foot. Come on. Next time ni anti phone. Nicho communicate na kwa phone. Ayo watu mwateze masina. Ayo langu wakwanza mnamata tauti ngono sumuka takaenda kwa boss Jimalo takanotenga kana pegi tutenganei newangu Aushaye. ayo watu mbomira zakuti kapa boys alright inini boys ka indokwanza kurarama ni chamba alright basina chamba ndirarame takaneta takano inini ndakanobudza mapush iwo kanobudza hit iwo kanobudza brukwa. Andi kwa Bujimalo. Nosika sema ndio kadai. Bujimalo ndo.
wewe mlibata kama nini ikakuza hiyo una huyo ndio tikwenda ndanda aiwa ngosara ai mimi sara ipa wewe zangu mawisia Haleluya. Musa mwene tu kana type yotumwa. Sari draw wewe. Yo jilipo. Nda utomorara monani pana. Muje si baganzara nini. Maji unongondi kiroka na wao tiketi, wazi. Because drives muromo mabjara. Zari kama Ukutemba wangu yo. Chanzo paita. Tsaga nyamurwera ndzake zvake ndoteke twanenda kangona. Naina meja furum kwaje. Anga ndi draw wega. Wazi achifurirwa na jiripo. Jiripo yakutoda draw kuti munhu akakuti mari wazi. Ito dazvutona na uchitaza paibuya pachakasimba Amutenga vana wana plan. pachakasimba chazo chakada uchitaza zvazvozvika pakuriribira vano wadi yadu wadi nasa sudah shortcut kwa short time kana asika Mucha siku nasa ndikutoda kana pungwe wangu yo hapana kubva kudhara tichiti sana Mara ona natongopfura nepanapa ndati yo ruwangu hapana pandikazokusiya wakati kuda zomboza kwakamirira mari charuda ikeshi ndikanditona ikeshi nofana tongokupa pana noti wandu but hapana kupata udini unoona ekutamba wamunhu wacho munhu mukuru unotoona ekutamba baba sa tolinga Tendera toni. Sisi wangu wanamuuliza. Wewe bwana baba uchitemba uchara za sisi. Zaka mali kinone wana sendi na baba. Iwe nandi drone. Waje. Kulezo yimba tendera. Tubone uti. Wavashika ndaji. Abameze ore magana meze abaye ne yeze mother to mama wadeza baruda manywa gani ngo choose ndege iwe yego ini apa kuna ini juga apa kadang gue ga dura ayo ande dura tola wedzera adola tunafanika na short time orange unozonya ndibeza wali papa sasha ureza kuda mari tipedzi diri it's a free short time $5 It's an action. Seven better consuming line magata. Okay, 65. Aya, kujagwa kuziriko kunoita kuti ndisindiko mbedoni. Bali mari yangu arikutambidzika. Tindira chiro wadije. Mai tindira futa kagara. Tindira futa kagara. Mai bwi. Nasi ndofa chete. Let's go. Uta si bezunare. Antina base ndio unapata kabisa. Aish. Apa udongo ndio udongo ndio na 5 veje. Pa 5 udongo ndio na dole bidan. Alright, it's fine. But next time wewe mari zakakwana. Tusipa basi. Padi hizo na nani? Po. Ndio time ziri kufamba. Ndio, ana zibatira vai. Dingo, ndio twakuitere. Waja wani jasi Datenga kana. wajenga Tenga, ndio chika kuita. Lenzi awe wansambiro kutaseka ndikwanera. Ukano kwana iyo yangati ijge imare zvatenga boza tatsara TV ka TV kakazongono tipuritsira katunda iti watazotengesa apa ngazana chure chiko Yeo yachite. Ko abatidaseka tijika ndo awe sebe. iwe wakuda kutambira kunonyudzisa mukana manje wanzo iwe ungatotora yana chiri mashure zvaizia usadongorere ingwenda Kane kanoita wenu.
Maini. Maswera sego baba. Maswera sego. Taswera iso. Taswera zvakanaka. Paswera sei pamba? Kama pari right zvangu ameno kuti paswera sego manga mungu. Kwaniko madza yatsaya kana kutangira nzone mpindi kuti pamwe zvinoita. Aiwa ndizvozvo zvoda kungoshinga shinga. Ako kashiri kasingapambe akanonika tikasadaro tingararamisvi. Ndo kanobva kutya kwacho. Icho kwati ndizvozvo kuna inofurira ivetewa. Sure. Ndimizinyo maungoswerawo nawo vasikana vane vakomana vapamba. Taswera nawo. Handitika ndizvozvo. Koma vamati ngoenda. Hapana. Kunda ndaona sola ichiri panze apo mukomana ndati apinze sola ko ari kuitiko ari kupiko pamunomavha mati zizi kushaikwa kana munhu kana waniko vakomana vaenda kupiko vasikana vane mukomana vaenda kupiko vangobuda vabuda vaenda kuti vana kumbotaura kwavangoshiida pamabva mataura muchikakama kudaisooni naimeni namusikonoti murungotendera panzvimbo imwe murungotenderera panhovanise mbudzi nedziso rimwe naimi avana kumbondiudza kwavanga vachienda. Aiwa vatadzokudzai kwavanga vachienda ka izvozvi dzangu so this time sooni ndinososvika pomusikana mudiki waari kupi ndibvunze iye because ndiyo ndo mazuva ese ndosvika ari panapa haana paanomboenda iye ari kupi vabuda wese nasisi seimi muri kukakama saka ini ndiri kuona kuti zvepano ndiri kuona kuti aiwa kange mbeu kurima kwakudini kwakukonai mocha nditaure chokwadi chii chiri kuitika pamba panapa ndakati mumwe musi ndichitsvaira mumba ndopandakanzwa sisi Rudo vachitaura nasisi Chidu vachiti vachironga zvekuenda kutachilaini. Kutachilaini panapa imi makanyarara muchinyarara panapa ndaitya kutaura kumukomana ari kuti china nazo nenyaya silango ari kuti nenyaya iyoiye ndio utoti vari kuenda kutachilaina mukoma silango vari kuita futi zvemadrugs. Madrugs shit man mai we muri yangu yaenda musana mai we zvakaoma ndinamdieni shama emedu munombeta zvatinoda tinotombotsara masinhaya vaidzatomboita tienda nawo fundo nomatengesa chobva tatota mari vaiziya nokandinikuza nai wesilangu tianu mai we nai wesilangu ndinarowa nezvinhu mandiani zvinhu zvakurowa zvii iwewe zvakurowa uchipinda padhoapo uchitopinda watorwa nezvinhu ipapa handibaba emamukere mudhara kumuka nguva imwe usiku unorota usola ingori panze apa una kupinza sola mba zvese zvinda kuti uite pamba panapa una kuita oti mamuka sei baba izvozvizvi muri kugara pamasofa angu netsvina dzenyu idzodzidzi
Gara pasi. Sorry mdara. Garai pasi. Mdara. Vauda togara pakatonaka nezvamuri kuita izvozvo. Sorry mdara. Nai makomana imi chii chiri kunetsa vakomana imi chii? Ndiye uyu mdara wanondifurira. Nondifurira. Imakomana imi ka. Hamuti iwe ka. Ndinoda kuzwa kuti chii chiri kunetsa. Anondifurira uyu mdara. Komano. Imakomana muri kuona zvine future izvi. Idzi hanzvadzi dzako idzi. Wakubva kupi kwa? Garai pasi. Garai hakuna uroda kugara pai? Iyo uroda kugara pai? Muzviye chii chawakapfeka ichi? Ha? Naiwe ndiri kubvunza iwewe kuti zvizi makapfeka ichi? Panapa ndope makutaura kuti muri kupfeka jumpsuit panapa. Izvi zvinoitwa muchiri kuda zvokugara pano here kana kuti mune zvimweni zvinhu zvemakuda kwemuri kubva? Shamwari yenyu muri kubva kunoona ndeepi michiti nhasi maita mari mune kwemakushanda? Ndiri kuzviziva kwemamaenda pane nyaya yekutachilaini yanga ichitaurika panapa. Saka muri kuti handisi kuziva kwema. Alright. Ndoda imimi mumwe namumwe ndoda kukurovai zvakapetwa runa kubva muzana roga mazvinzwa ka? Iwe shut up stupid. Nyarara imakomana imimizi ndoda kuita ndezvekutoti ndoda kutotanga ndakuendesa kurehab ndokutoti nditonyatsa ndo first ndozodhila nemi kana ndapedza izvozvo. Right, imimi wasikana imimi ndoda kumbonyatsa kuzvampurai zvakanaka chaizvo. Imakomana imimi izvezvi stupid. Sungai bana. Mari madziona kupi kana musiri kuita zvekutouchline? Kana musiri kuita zvekutouchline mari madziona kupi? Iwe kufurirwa kota ndoda kutongokuzvampurai chaizvo. Muda kutondinetsa pamba panapa handiti? Pana munhu. Mamuchita sei? Kuenda kutouchline.